Manzwa ndati ndakurara ndati ndazvinzwa. ndikarara musazondimutsa kuona muri bhizi nefoni yenyu kajira kekupukutisa ndaisa pasi pepiro kungotaura nyaya zvakanaka. Watiwo kurara ndati orit, ndikarara musazondimutsa kajira kekupukutisa ndaisa pasi pepiro. Nyatsotaura nyaya yakakwana. Uri kuti chii? imi mukuziva zvandiri kutaura. Ndati kajira ndaisa pasi pepiro. Ko wakadzi sei muchinetseka kungotaura nyaya yakakwana? Ndikarara musazondimutsa. Haiwa, Ko apa hamuna kunzwa chinhu here apa? Handiti matozvinzwa zvandataura. Hamunozvinzwa here? Ndati inini ndakurara musazondimutsa. iwe ukarara nokumutsirei? Zvamunosimboita imimi Nyatsotaura nyaya yakakwana. Kajira kekupukutisa waisa pasi pepiro. Ndikarara musazondimutsa. Nyatsotaura nyaya yakakwana timbonzwa. yakakwana chii chinombotyisa kutaura nyaya yacho? handi Munonetseka nei ipapa? Zvinhu zvaunofarira hauna kizonazvo here? Vati vakadzi sei muchidaro imi? Ko chinombonetswa chii kana kungobvisa munhu wako imi? imajini kungotanga kuti katanu katanu imi aya sezvikaangoisago pasi pepilo nisiye foni ingava problem. asi ini ndakurara musazondimutsa.